I'm sorry, Changami. Daunza. As my room. Musuku zondamu zotaura muno nokuti vamumenyi kwenyu muno hachakubvumire kutaura munonzana endai panzi pamusoro changami ndaunza kagwambu Davidson pamberi penyu anogara muruware kwachihure munyika yedu. Davidson akaita chimina chakaipisisa mushure mekudanana naFortunate Phineas anova Ambuya vake. Mukadzi wake ari kubva kunosumuka, amai vake ndo atete vaFortunate. Pari zvino vatova nenhumbu, saka ndo zvandati changamire muswatudzike mazaya ari kuitika munyika medu. Muite Fortunate Ambuya yako ndati ndizoma mvuzo wangu yako unobvumira nazvo chatinoda pano pamberi pachangamire kupeta murambo muno kuchangamire vatarisane nemwana wavo kupikisa pamberi pachangamire zvinoreva kuti uri mbiri misikagadziriki. Zvanzi Ambuya vakone pamini iwe uri kuti hungu pako here wakapa Ambuya pamini kwa uchadai wanyara wakapa Ambuya pamini embira changamire mingoreva zvinokukura kwaita kusvika kunokoka mbunzo here vakuwasha vachipana Ambuya pamini. Alright. Titsanangurira wakadana nasena. Ambuya Taurisa ava ndo vakakuzwa nyaya. Ambuya vatangodana ogora rapera muna April 3. Vatadana. Nyaya ndobveyangoinetsanetsa kunosiyana kana vadana. Inipadaidana naAmbuya kuti vabereki vavaiziva. vabereki vaAmbuya vaiziva kuti kutodanana naAmbuya. Vaiziva kozi iko kuenda anoda kutodya chikafu kumba kwavo. Asi iwe waiziva kutodana namo tindwana neyo kuva vatongi peunguva asi waiziva zvakutodana naAmbuya nai uchienda zvakudya chikafu kwekuyanatezvera bereka chiza zvakuti uya kudya muriwo kama wachopa kungosa ndonyatsotengeswa. Alright. Saka wazokundikesa manje ukazonunga kuti ukanyenga Ambuya wati makambotaura mukambonzisiyana semakamba muchiita sei makanziita sei nyaya yanga yazivikanwa mukadzi wangu kuti chii kuti ndikufambidzana naye. aiwa usasiye zira choga asi Fortunate Phineas ndiani wako Ambuya mukadzi wako wangaziva kudanani Ambuya Mbobva ati ndinoba akasumuka ndobva anoenda kumba kwamakomo obva akataurira kuti ndozvikuita mwana wenyu. iwe ndobva warega wanakigwa chaizvo naAmbuya zvokuti hawasiye nokuti matauriro auri kuita tokuona sekuti tobva mumudare unoenda kuita keroni namu ukandakasiirwa Ambuya wakanyanyonzoitwa vanhu. aiwa iwe uri kuseka isati kuseka kuti munyika medu yanonzi makuna munyika Chisone hatisioneke kuti unonyenga Ambuya wapamimba kwete munyika medu chete munyika kwaoka unobva kupi kunorarwa naAmbuya unobva kupi pati ukunyangadza nyika yanzou sakanaka kumba kwako vaitoshandira iwewe akushanda ndobva wavapfimba
ndobva vati ndiri kudawo taura chezvo vairamba vachiti hazviite nekuda kwekuti chii wakati wakura mugwadiwe manje mvura ikanayo pamwe ukaenda kunanga ukanzendorana neambwe nokunyatsa kuwakocha vari kupambea vakasikika mana makore mangani 17 vanhu vagara pano munozera unoziva dzokerera hana kunzwa murume wenyu makaroorana rini makatoroorwa nezuva iwe ukasungwa rini umwe ukama hwamunoziva uripo pakati naDavidson newidi wabonyarimwe varini iwa vachia kavaikwakati indogari pasa zogara chiva mhore settings right maita zvakanaka vadaira bavo mhore settings ati kudipa kumhoresa taurisazvinzwi ati chi makadikwa mai mukati mbiri ani kura kuti mazviziva kuti chiyu mutaana nechiyu amai musanyepedze kuzungaira nazvo chii chenyu apa imi muri kuti ndakatotizira nezuro mune pamiri pake imi maenzerwa nemukwasha chichi kuitika munomborasika pfungwa mashaya varume here kutsunurira mukwasha sumukai futi ndione ukama wenyu mumwe sumukai adiya wako senzamweti amai panna pamugenga maita baba munhu warudi mangadiba manzi wachipomerwa chauya mwana mamuzozata hanzi zvese zvasvika pakuitika nekuti ndandisingazivi kuti muwasha muri kufambidzana
Manowidzana zvakanaka here Mukwasha iyo. Chii Muzungu anotora mai vake. Saka mukuti mwana uyanga asingazivi kuti mwana vanozviziva zvavo. Misikanzwa chete. Mama. Mama msingazivi kumukoti. Chichi baba wangu. Manzazo watawa. Watu. Badaka isikia. Watu maziziva. Misikanzwa. Pati pavanhese nemuwanda kwavo vanomaita misikanzwa manje nemukwasha muri kuzviona sei? Ndasikanziwe. Kunyangara kwacho muita misikanzwa kusvika pakupuhwa mimba. Uyu mwana ari kusana ndewani? Uraiba ko mwana mai. Ndewenyere mwana uyu. Taurai baba avaruda zita rake. Simba rake barani. Ndewenyere mwana. Ari kusana. Ani makore mangani mwana? Wamakutoitira mimba nemukwasha. Azvisikazi. Wotoyamwira. Nenyaya kuti muda mukwasha. Nyaya yacho handiti kunoiona. Vana vanofanira kuenda kuwanano vabva mukaka pai pamunhu. Upenyu hwakufamba mwana maona hwavo kungonobondera chete nekuda kuti zvinhu zvakavhiringwa pai pakutanga. Akaenda kuwanano achiri chii mudiki. Zvinova zvatisiri kuda izvi. Hakuna haachatoziva nekuda kwezvaakaraidza ari mwana chii mudiki. Shamani, hapana nemambombadzira pandikakuregerere uchiita uyu mudzimai wako munyika mangu ndakakutarisa. Zvamakaita makaitisana, asi izvozvo zvine mutongo wazvo. Ichi ndochinzi west chimina. Mwanangu, hapana pandingada kuti unogara nemwana wako munyika muno mamambombadzira ini ndakakutarisa. Kwawanga watizira uku zvatokuva kutaura kwandiri kuita ikuku. Wandinzwisisa? Chiripo kudzoka kubaba baba. Wandinzwisisa? Unokura wozoroorwa wane 18 years kwete nemwana wako. Wanzosenda zvanzikwa urinzi wamaitawo kuti unoripwa. Koiwo baba wake vakazodza seasekuru vangu kuti ndangapana vasekuru vangu kuti andaimuiwa. Handina chandanzwa ndichii mwana? Baba vakaudza sekuru vangu nyingwa ngandiri kuti munhu ngabve kukoka kwaari ngaende kunomurume wake. Baba wemunhu? Baba. Kumurume wake munhu? Kumwana. Ndozvavakataura. Ini asingazivi. Ini vakandiudza kuti uyu mukoma akaroora tete wangu. Zvanoziva. Mukoma wake auya kuti anga akaroora tete wangu. Baba ndimakatotaende zvavakatotembera uku zvavaifona vachitaurirana nokuenda kwavakaita munhu vachizotikumbira foni yamudzimai vakaitaura ndaitoramba kufoni muzukuru akarekodha zvirimo mufoni zvakarekodhiwa muchiramba. Kana mukatotaura zvamunoda kutaura ndinenge ndizouya ivo ndikatoti nhasi kuenda baba vakati enda ndizoenda ndikwakachiwaya kwasekuru kwanzadzi yamai. baba wenyu angoda kuti muye mutongwe nekuti maminetsi akabva kumasabhuka kutaura kuti mamatizi. Saka baba wenyu angoda kuti muye amai vaizviziva kwakandira amai vaizvisa kwakandira. teererai baba wenyu angovachiita nhiyo kuno kumirirai zvanga achida kuti muye pamberi pamama tokupai mutongo wenyu maminetsi aya pakanyorwa maminetsi aya nasabhuku chihuru ava vanga vatiza. Saka kuti teererai saka mutizosunurwa nwakuwasha nekuti mamuri kungwara musukungwara
muda kuzongwara tasvika maane mimba. Kushaya izvozvo zera rako richakasiya. Piwa nguva yekuti ubude. Wanzwisisa? Kunonoitika mistake futi seyavara. Wanzwisisa? Kuwandi kumutangadzika makabva mudani. Zvazvakaita munhu ukamhanya stereki mupambo wakakura unongoitawo nguva yekutora mafemo wongozuruma wozosimudzira. Unotutaura ukadzima kuti baba vakazai baba vako. Wototiradza kushaya. Pikicha yehunu wako pamberi pandakamirizwa. Zvakanaka, shamwari. Iwe ndapedza ndati yesuzogare munhu ndakatidzisa. Tatoisa nganduro papi ipa. Ukama hwetukoshe. Wandinzwisisa. Iyo nyaya yekuti vanonge tisinatorwa vanhu vari kure nekure ndenu tisvika patasvika. Wazozvanga pamusoro pezvo zvavaita chinyina munyika mako. Wandinzwisisa. Hapana munhu akambonetsakura Ambuya ake ikamurega. Wandinzwisisa. Saka pane mumwe wechimini. Wani yashinizwa masadza waitira chimini imwe inochangamira. Pamusoro pezvo mwana wavaridzwa kwemupofamiri. Wandinzwisisa. Hapana pamucharoorana pane mombe mbiri dzemadhameji dzawaita pamwana upi. Wandinzwisisa. Saa mombe dzavo dzangani? Baba anobhadhira maseductional damages emombe 2. Then mhosva yangu yapavhiringa mombe mbiri. 1 kuna changamiro, 1 inoitwa masadza. Ichenyurisa nzvimbo yaasvibisa. Zvanzwikwa? Maita basa.